Haleluya, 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 haleluya. Hama dzangu rugare kwamuri matimanenyika kwamunowa muri. It's nice to be here. Tinoti zvakanaka kuva pano. It's nice to be here. Tinokudza Mwari nenguva ino yatipa tichisangana zvakare. Nhasi rarimwe zuva nyama nemweya zviri pamwe chete tichikudza Musiki iye waisa mweya yedu matiri akatitendera siwanike tichirarama zvakare zuva ranhasi. Watiitira nyasha, naizvozvo watipa mumwe mukana wekunyengetera, mumwe mukana wekumunamata, mumwe mukana wekutendeukira kwaari kuti titendeuke zvazokwadi mumweya nemuzokwadi, kuti tiuye pamberi paMwari zvivi zvedu zviregererwe, mazita edu anyorwe mubhuku dzemweya dzeupenyu, kuti tigova vamwe vevadyire nhaka youpenyu husingapere kuushe hwaMwari wekumusoro kudenga. Naizvozvo ndokukwazisai hama dzose kumativi mana enyika kwamunova muri. Tinoti mumweya tiri pamwe chete, panyama tiri kure nekure, asi mumweya tiri pamwe chete. Zvakare tiri vana vaMwari, tiri hama. Muri kwamuri ikoko hazvina basa chitendero chaunopinda, asi kana uchitenda uchiti Ishe Kristu Jesu ndiye Ishe, naizvozvo iwewe uri mumwe wehama. Nyangwe zvakadaro une kodzero yokuti unzwe shoko evhangeri yaMwari, kuti unokorewe udyewo zvinokuvakawo mweya wako, kuti mweya wako ukure, usarambe uri kacheche, asi kuti ukure pamweya, nekuti kudenga kunopindwa nevakakura pamweya, kunopindwa nevasizati vari vacheche, asi vari vadyire nyama, vari vadyire chingwa cheupenyu, vari vana vaMwari, vachidana kuna Kristu Jesu mupenyu, vachidana kuna Baba vari kumusoro-soro, iye wakatuma Ishe wedu pano panyika, iye wakwegura pamazuva ake. Ndinotanga nekukudza zita rake, ndinotanga nekukudza iye ugere pachigaro chekumusoro-soro, chekumusoro kudenga. Jehovha Mwari waIsraeri ngaakudzwe kubva zvino nokusingaperi. Amen. Ndinokudza Ishe wamadzishe, mambo wamadzimambo, nekuda kweshoko rake, nekuda kweropa rake, nekuda kweiye gwayana raMwari wakazvipinda pamberi paMwari, kuti tigova vamwe vari vadyire nhaka youpenyu husingaperi, tigova vamwe vachabarwa muna iye Kristu Jesu, kuti tigogara nesuwo muushe hwaMwari, tichibata ushe pamwe chete naIshe wedu.
naizvozvo Ishe wedu nebasa raakaita tinomukudza naizvozvo, tinomukudza nemukana waakatipa kuti tive vana vaMwari, tibve pakubva kuvatorwa asi tive vana vaMwari. Iye Mwari achadana achiti vana vangu, isu tichadana tichiti baba vedu. Ndozvinoda Kristu Jesu. Naizvozvo Ishe wakazadzisa chireva ichocho, Ishe wakaita sezvamboitwa, akapiwa rimwe zita risati rapiwa mumwe munhu. Nezita iroro tinoponeswa. Ani nani unodana kuzita rake anoponeswa, ani nani unotenda kwaari nekutenda kuna Kristu Jesu unotenda kuna akamutuma. Naizvozvo kune vaya vanopika nedenga, vanopika kune iye ari kumusoro kudenga, vanopika nechigaro chekumusoro kudenga, vanopika zvakare naiye ugere pamusoro pacho pechigaro ichocho. Naizvozvo Ishe tinomukudza kubva zvino nokusingaperi. Amen. Nokudzai mweya mutsvene waMwari, mweya wazvokwadi, azati ari Holy Ghost, azati ari chipoko, azati ari wakafa akamuka, asi ari mupenyu wakararama nokusingaperi, akabva kuna Mwari. Naizvozvo akauya pano panyika kuti atidzidzise zvose zvofanira kunge zvichidzidziswa zvinenge zvasara zvacho. Ishe wedu achazadzisa kana achinge achiuya. Naizvozvo mweya mutsvene waMwari ngaakudzwe, azati ari Holy Ghost, azati ari mweya unoyera, azati ari kana mweya ipi, kana yapiyo, kana dhamureta, kana mweya Johani, kana mweya upi na upi, asi uri mweya mutsvene waMwari, iye Jesu Kristu. Mweya waMwari akatumwa pano panyika kuti agare matiri atidzidzise shoko evhangeri irori, kuti ani nani anoparidza shoko irori anoshamba mukanwa make ariparidze richibva kuna mweya mutsvene waMwari. Mweya mutsvene waMwari apinde mamuri kuti kana muchinzwa imimi nemiwo mugogamuchira shoko evhangeri, mwoyo yenyu iregedze kuomarara, mizipa yenyu iregedze kuomarara, musoro yenyu iregedze kusundumara, asi kuti mutende kushoko evhangeri yaMwari sekuparidzwa kwainenge ichiitwa, kuti igare pakati mwoyo yenyu, kuti imimi upenyu hwenyu hushandurwe, nekufunga kwenyu nendangariro dzenyu zvishandurwe, dziri ndangariro dzekudenga, dziri ndangariro dzaKristu pazvinhu zvose. Nokudza ivo vakuru vakatanga nerori basa pano paJerusarema nekutedza zvigaro zvenyu ana baba kusvika kukona mudika nemaozana muimba yaMwari ichiti amen. Nokudza ana mai vakuru vanokudzwa naivo vanobikira nokuachira ivo ana baba nekutedza nezvigaro zvenyu ana mai kusvika kukasikana akadikira nemaozana muimba yaMwari ichiti amen. Hama dzose dziri kumativi mana enyika vane nzeve dzokunzwa ngavanzwe zoreva mweya pachikereke. Nhasi tasanganiswa nemweya waMwari, atasanganisa pazuva ranhasi akati nhasi zuva rekunyengetera, zuva rekunamata, zvariri zuva rekunamata izuva rekudya zvomweya. Ani nani une nzara achauya odyawo zvomweya, ani nani achadya zvomweya achakura pamweya, achasimbiswa mweya wake. Dana iripo, hama ndeyekuti tisimbisane pamweya, tikure pamweya, kuti tive vadyi venhaka vazokwadi, tisangova vanhu vanova vanyengeri pamberi paMwari, asi tive vanhu vakakura uye tive vanhu vane ndangariro dzakakosha uye dzakavandudzwa kuna Kristu Jesu, kuti kana totarira kuna Baba tikati Baba, tikanyengetera kuna Baba, Baba vanoti ndiri pano. Takunyengetera kwedu ngakuregedze kwako kunyengetera kwekuti tikangonamata kuti chive chirango, kuti aiwa tinongonamata chikuva chirango, aiwa Sande kana yosvika, Saturday kana yosvika, tinoenda tinoungana nevamwe tombonamata tichiperekedza vamwe, asi ndianiko achapinda. Naho iri pakururama pamberi paMwari, naho iri pakutadzira Mwari kusvika pakururama, nokuti vachasvika pakururama ndivo vachafananidzwa naMwari, ndivo vachatorwa naMwari. Nyangwe wakatendeuka, ndakatendeuka, ndakabatwa musoro, kubatwa musoro asazvirevi wapinda. Saka Ishe akati tsungai, murambe kutitsungirira, potai muchireura zvivi zvenyu, kuti kana muchinge manditadzira mogoreura zvivi zvenyu, nogokuregerera ipapo naipapo. Nguva yakare yakakura yekuti vatadzi vaiuya nezvipfuwo, vopa muprista oenda nezvipfuwo onopirisa zvinonhuhwira pamberi paMwari. Mutsikana hwaenda kudenga, Mwari akuregerera. Mutsiri ukasaenda nekudenga, Mwari haana kukuregerera. Obva wanzidzoka rimwe gore iroro rese unopera uchitambura naMwari asina kukuregerera pazvivi zvako. Asi Kristu Jesu vakazvita kuti aiwa Mwari yakwana nguva iyi yokuti vanhu vapone, marudzi apone, nevatorwa vazati vari vaIsraeri, asi kuti vaponewo vari kuAfrica, vari kunyika zhinji vakwanise kupona kana zvike vatenda pashoko irori. Takaponeswa naye Kristu Jesu Ishe wedu. Zvino zvatakaponeswa naIshe wedu, tinouya zuva nezuva pamberi pake tichiti aiwa Mwari tiri mutadzi.
tiri vatadzi, tinotadza zuva nezuva. Hakuna usingatadze pamberi paMwari. Ndazva munoita munotadzira Mwari. Vamwe vanotadza nekusaziva, vamwe vanotadza nekuziva, vanotadza negoni. Ndo vane dambudziko zhinji, nokuti nekuda kwegoni iroro wakaipa anowana mukana wekukushandisa zvazvo kwazvo. Saka vanotadzira Mwari, potai muchiuya muchireura zvivi zvenyu. Zvino kana muchipinda svondo dzisingareururwe, motoziva kutoti imi naMwari makapatsanurana kudai, sekusiyana kwakaita denga nenyika, sekusiyana kwakaita nyika ino nezuva, ndokupatsanurana kwamakaita naMwari. Zvivi zvamunoita pamberi paMwari ndozvinodzisa chiso chaMwari pamberi penyu. Zvino kana muchiti munonamata Mwari, kana mati makuda kuzokunamata Mwari, Ishe wangu wakataura akati musava wakazungaira pamberi pangu. Handine vanhu vakazungaira, tombooda vanhu vakazungaira pamberi pangu. Kana mafunga kundinamata, iva vanhu vakangwara, vanhu vakachenjera. Vakangwara vakachenjera ndevapi? Ndeavo vanoziva kuti vatadze pamberi paMwari, vanozvininipisa pamberi paMwari, vouya pamberi paMwari kuti Mwari tiregererei takakutadzirai. Mwari ubva avaregerera, ndaMwari haana vakatadza kuregerera. Ati nyangwe zvivi zvako zvakatuka seropa, zvichazvichenesa zvose samazaya echando. Ndozvinotaura Mwari. Saka hapana kana chivi chipi nechipi chawakaita iwewe Mwari chaanotadza kukuregerera. Vakawanda vazhinji vakauraya. Paulo chaiye wainzi Saulo kare vakauraya vazhinji, akauraya vainamata vacho vainamata Mwari, vaizviti vainamata Mwari ndo vakaurayiwa chaivo. naSaulo. Mwari akati ndakushandisa Saulo, ndakushandira zita rako kuti undishandire uregedze kubva kushandira kutemberi wakaipa. Saulo akanzi Paulo akafamba zvokwadi akafamba Paulo akapadza shoko mativi mana ose, akabuya kuKapenaume, akaenda kumaKorinde, akaenda kuGalatia, akafamba nzvimbo zhinji achiita basa raMwari. Paulo nesimba raMwari rikawedzerwa maari, mweya mutsvene akamuzadza kusvika Paulo akuti nyangwe hekecheru yake aifamba nayo yakuiswa kuvarwere, zvichinzi Paulo hapo. Dai Paulo aripo ainyengetera kuna Mwari wake kuti aiwa pane kupona pano, zvino murwere arwara, asi tinotenda kuti Mwari waPaulo unomuporesa. Vakatora hekecheru yaPaulo vakairovera zvikisibisei pamurwere akapona. Nauze kutenda kwakutenda. Zvino isi kutenda kwenyu kuri kupi? Imi vatenda vanonamata vachiita vanonamata Mwari, kutenda kwenyu kuri kupiko? Kana muchitadza imimi kuti muzita raKristu Jesu unorwara ngaapone, wakafa ngaamuke. Kana tadzara zitomuza wakafa atomakata. Kana mutadza kuporesa varwere chaivo vanorwara pakati penyu. Unoona chechi akazara varwere vanofamba vakabhenda vakanesa nerutivi nokurwara, tine BP, tine fivhiri, tine zvirwere zveropa zvinoronga zvichititambudza, zvinotadzisa kunamata Mwari. Asi vanhu vachiita kunamata Mwari upenyu pasichaitwa simba raMwari racho. Unombova mufananidzo wekuti tonamata Mwari asi pasina simba rekunamata raMwari racho pasina. Zvino kana pasina simba raMwari racho hapana zvatiri kuita. Zviri kungoratidza zviri pachena kuti hapana mahumbu atiri kuita, tiri kungoungana zvedu asi Mwari haazati ari pakati pedu. Saka uchiona veMapentekosti vachiti kana vorwara kwavo vanoenda kunotsvaga vanhu vomweya, vanoenda kunotsvaga maprofiti, vanonovatsvaga kupi? Vanonovatsvaga kuapostori. Nokuti kuti kuapostori ndo kunenge kune mweya wezvokwadi. Vobva vabva kumweya wenhema vouya kumweya wezvokwadi kuti vaponese nyama dzavo nehama dzavo nemwiri yavo kuti ipone. Kana vachinge vapona vobva vanopa testimoni kuimba yaSatani kwavabva kusina mweya, vobva vati munhu waMwari akandiporesa. Ikoko ndo kunonzi kumhura mweya mutsvene waMwari. Kana musingazvizivi, tingatukane isu pano ini namaimfundisa togotukana zvazvokwadi. Mungatukane imimi kana kutuka inini pano, mungatukira vana baba venyu, nyangwe amai venyu mungavatuke, nyangwe Kristu chaiye mungamutuke, nyangwe baba chaiyo vagere pachigaro chavo chekumusoro mungavatuke. Asi ari nani unotuka nekumhura mweya mutsvene waMwari? Munhu iyeye hafa akaregererwa nekusingaperi. Munhu iyeye akatokufanana nemunhu wazvisungirira pamuti akafa akazvitorera mweya wake iye. Suicide igehena straight. Unomhura nekumhura mweya mutsvene waMwari. Nguva yekutongwa kwavanhu haatotongwi, ndaakatongwa kare. Vanhu vanomira pamberi paMwari chinzi iwe mhosva dzako
tinozviziva, vhurai bhuku muvarave zvaakatadza, bhuku rovhurwa rorava kunzi amufundisi chabhuku wakatadzira Mwari nezvakati nezvakati nezvakati. Iwe ubva wauya ipapo wekumhura mweya unzi aiwa uyu akamhura mweya uyu ngaaende direct. Kana pamberi paMwari hatoda kukuona straight, wakamhura mweya waMwari. Mwari haadi zvizhinji kwamuri, uye isusu hatidi zvizhinji kwamuri. Kana muchitsvaga kubatsirwa, wabatsirwai zvakanaka kubatsirwa kuti mupone, asi kana mapona musazono chachanzi kwanzi kwakupupura kwenhema kwamunopupura nako. Muchipupura muchiti aiwa pachechi panapa ndo pandakapona, panapa papa pane simba raMwari wakandiporesa. Iwo zvisati wakaporeswa zvako nemweya mutsvene waMwari, neimwe kereke yawakaenda imapostori, ipapo unenge wamhura mweya. Zvino nani uramba wakanyarara ungoti Mwari wakandiporesa, ndinotenda Mwari akandiporesa. Kwete kuisa mbiri kuna zvakafa, kuisa mbiri kurima, kuisa mbiri kuna Satan Devils, kuti Satan Devils wakabata basa, zvakabata basa ndakapona, ine mhuri yangu takapona. Tunamata Mwari, ava vanamate Mwari, tobva tavandongedzera zviguru tichiti ava vanamate Mwari, tisinonamata Mwari, tobva taita Mwari wedu personal copy, private copy yedu, totaiwa Mwari ndewedu chete. Ikoko hakuna, ikoko hakusati kuri kunamata Mwari. Yakunamata Mwari ndekwekuti aiwa tese tinonamata Mwari, tokuudzai pamusoro pezvivi zvenyu kuti tendeukai, bvai pakutadzira Mwari. Mwari ari kunzvimbo dzose, asi unowanika pane nzvimbo yake, anoti apa ndo pandiri. Unoshuvira hama yako kuti ife, uchishuvira hama yako kuti ibve pairi ipapo, kuti iwe uende ipapo ugarepo. Asi iwo nhamo dzako nematambudziko ako awa mbowapedza ere? Unotaura seiko uchiti kuhama yako iwewe, hama yako ine kabanzu muziso, yandikufuridze, asi iwe mako muziso une danda. Semukai. Wauparidza ere? Iparidze chete. Kana uri munhu ukaona mumwe wako achita zvakaipa, mudzore pakuipa kwake. Ndavakaipa unoshandisa munhu kuti aite zvakaipa, iwe basa rako kumudzora pakuipa kwake nekutadzira Mwari. Kuti aiwa hama wakutadzira Mwari, dzoka pakuipa kwako kuti ubatire Mwari zvazvo kwake. Asi usazviite iwe ndiwe mutsvene pazvinhu izvi, kuti aiwa nesu tiso vatsvene, saka zvatinotaura ndozvamunofanira kuti muite. Hakuna mutsvene pamberi paMwari. Ndatose tiri vatadzi. Vamwe muri vatadzi vamwe zvikuru, vamwe tiri vatadzi vezvidiki, asi tose pamberi paMwari tine vatadzi. Saka ivai vanhu vanozvidinipisa, imi vabati, ndakutaura kuvabati vezvisvondo, imi vabhishopu namareverendi, imi vakuru, ndakutaura nemi zvakare, nemi vaprofiti, zvidinipisei pamberi paMwari zvamunovatadzi. Musazviite ndimi vatsvene, muri vatadzi pamberi paMwari, zvamuri vatadzi zvidinipisei pamberi paMwari. Dzokai paruoko rwaMwari mubve pakutadzira Mwari. Zvidinipisei pazvinhu zvose, zvinokupisei pazvinhu zvose. Musamhure mweya, musape chiprofita chenhema, musape chiprofita chekufadza hama dzenyu, muchifadza nehama dzenyu nokuchiprofita chinofadza akadzi venyu. Chiprofiti chaMwari kana chichiuya pane panyika, chiri kuuya kuti vanhu vabatsire, kuti vanhu vapone. Hakuna Mwari unoprofita zvematongerwo enyika kuti uyu akubva nyika akupinda. Kana wazozviziva zvozoita sei?
Internet yazara izvo zvine maprofiti enhema, maprofiti abhari ari kuti zvezvi chiwenga akupinda, unyenge ari kubva, uya akubva, uya akupinda, ami yazoti tonoshaya tekuona paintaneti tichingoona politics dzemaprofiti enhema. Mweya Mutsvene waMwari akauya kuzobatsira varwere, akauya kuzozivisa vanhu pamusoro pezvivi, kwete kuya kuzogara paFacebook achita mazvilive achistreama zvematongerwo enyika. Ubva waziya ipapo kuti ipapo hapana Mweya waMwari. Mweya Mutsvene waMwari hazati aripo ipapo, anotaura iye zvematongerwo enyika, asi iye ane dzake, ane mapersonal ake naMwari anofanira kuti agadzirisa. Nyange wacho wamuri kuti abve kanibve kupolitics, hatisi kupolitics nhasi, hatisi kudzibata, asi tiri kubata kune vanotaura idzodzo vachiti dai abva kuiwewe kumba kwako, dai wabvawo newewo ibvawo pamba pako, dai iwewo nekubata kwako kwamunoita kwakaipa pamusha wako sababa. Mukadzi wako unomitira girlfriend imhosva kuti iyo tokubvisira girlfriend yako here, koya unobira murungu wako kubasa, tokubvisira here kuba kubasa, kokunyepa kwamunoita zuva nezuva, uri munyepi iwewe, tokubvisira here yako yekuri nyepa. Musati maona zvemumwe, tangai maona zvenyu, ndaa zvenyu ndozvakuponesai, kwete zvavamwe. Vari pakuru vanogona kunongedzera, chenyu chiguru chiri kunongedzera, asi hanzi nechiguru kana hwani chakakunongedzera kudai, zviro zvitatu izvi zvakanongedzera iwewe. Zvirava kuti tanga wagadzirisa zvako iwewe katatu kuti uzokwanisa kuratidza zvevamwe. Saka Mwari akaziva kuti aiwa basa iri handifane kurisira vanhu, nokuti vanhu havana kukwana, vanhu vazere nekuzvikudza, havana kuzvininipisa vanhu. Saka iri basa iri richarita ndiri ini ndoga. Mweya Mutsvene waMwari akazara muna Ishe wedu zvikati, Ishe akavhura kuna profiti Isaya zvikati, Mweya Mutsvene waMwari akazara mandiri, akandituma kuti ndiyozoparidzira varombo nevanotambura panyika, akati ndivazivise pamusoro pezvivi, kuti vaponeswe pazvivi zvavo. Kwete kuya kuzoita live stream ari paFacebook. Mweya waMwari, Mwari vakasika denga nenyika, opa munhu Mweya Mutsvene wake kuti agare paFacebook achitaka live stream achitaura zvematongerwo enyika. Aiwa, dai muri vamwe hama dzangu, dai matendeuka. Vane nhamo vanotaura vachiparidza nhema, vane nhamo avo vanoshandisa Mweya waMwari pane zvisirizvo, vanoshandiswa vaine mweya wenhema vachitaura kune zvisirizvo. Vane nhamo avo vanoteera kuna izvozvo. Kuteera kwanenge uchiita wakaseta kana reminder kuti papa ataura ati chipapa, teera nhema iko. Taukufara kune zvaari kutaura, uri kunakidzwa nezvaari kutaura, dai uri mumwe wavatendeuka. Panoda kutaura zvachiwenga. Mweya Mutsvene waMwari haana chiwenga, haana Mweya Mutsvene waMwari. Asi anonga achiti ari kupa chiprofiti. Chiprofiti chipi chanopiwa nachiwenga? Dai muri vamwe, dai matendeuka, dai ari mumwe, dai atendeuka. Ndaa Mwari hape Mweya Mutsvene kuno akadaro. Ukapa vhesi mubhaibheri machisi chiprofiti ichocho. Challenge yakaitwa naMakadiwa yakatadza kuitwa, dai yakaitwa nevakuru venyika, kwete naMakadiwa, yakaitwa nevakuru venyika. Obva ati wese anozviti profiti ngaaratidze chiprofiti chake, otherwise hatichada kuona vanozviti vaprofiti. Ndaa nyika yazara vaprofiti vabhari. Panofanira kuzoitisa izviwo kuti pasangowane munhu unongoti anongomuka munhu apfeka kasutu nekabhutsu kaboi, apema musoro nekapinde kasutu kanopenya penya kana kasheti kanopenya penya, akuzviti profiti waMwari. Tamba nezita raMwari pazvinhu zvisina maturo, kuratidza weak leadership. Nguva yaBhobho zvamusipo izvi. Saka Mwari aichengeta Bhobho kusvika makore iwayo. Aiziva kuti akabva panouya vanhu akadai so vasingakwanise kukondrora vanhu. Ndaa munhu ana kukontrorwa, munhu ega anozvikwadza ega. Vanhu vacheche, vana vacheche vanozvikwadza nezvinhu zvavanoda vega. South Africa vanoti tuna freedom. Freedom yacho yazadza nyika, ngochani dzese yangu dzangu ngochani nefreedom. Freedom inodiwa, asi inoda munhu unowanikwa achiisa vanhu paorder, vanhu vachigara vari paorder. Pane kuti kunamatira nyika kuti azi dai tanamatira nyika yanaka,
mari yedu yaita zvakanaka dai vanamatira kuti dai munyika medu mabva inonzi antikristu, dai munyika medu mabva zveungochani munamatira zvisvinu, ipapo Mwari anonzwa kunamatira iyoyo. Kwete kunamatira kuti hanzi ikonomi, tomunamatira ikonomi yedu kuti iite. Mwari anga achiti hakuna zvakadai. Wedzerai vangu makore enhamo. Muchinamata muchiti Mwari tisunungurei, Mwari achiti wedzerai futi. Wedzerai moto. Havasati vadzidza. Saka Mwari achitaura kuti vanhu vangaparara nekushayiwa zivo. Ndozivo raitaura. Munamatira ikonomi. Tadza kunamatira hama dzenyu nemhuri dzenyu. Tadza kunamatira mweya yenyu, namatira ikonomi. Ishe wangu akataura kuna Getsemani, akwira goma raGetsemani, kunamatira kwekupedzesera. Ishe akakwira goma akunamata akati, Baba, yakwana nguva iyi yokuti mwanakomana akudzwe, kuti ave nekukudzwa kwaiva nako nyika ino isati yavambwa. Handinamatire nyika, asi ndinonamatira vamakandipa vari munyika. Ini Baba zvamuri mandiri, ini zvandiri mamuri, kuti naivowo pandiri vagovapo. Ndozvinonamatira Mwari. Mwari achinamata kuna Mwari, achinamatira vanhu vake, isusu. Zvandakuenda kuna Baba ndakuda kukumbirirai mumwe munyaradzi, iyeye achakudzidzisai zvose zvofanira kuti zviitwe. Nyamucheno waMwari haangakudzidzisei pane zvimwe, asi achatora zvose zvaachakudzidzisa achazvitora pane zvangu, nokuti haana zvimwe zvaakaona kunze zvangu. Hakuna imwe dzidziso achakudzidzisai kunze kwedzidziso yangu. Zvino munobva atine mweya iyoyo. Obvaina vavezvukoti matongerwo enyika, naona matongerwo enyika, kwazodai hondo, kwazodai yachabva ungapinda. Varwere vapera here paZimbabwe? Namona matambudziko apera here? Zvada kushandisa mweya pane zvematongerwo enyika. Maridzo pagomo kutonga vamwe. Musatonge vamwe, musatonge ini, nekuti mimi muchatongawo nechikero chamunotonga vamwe nacho. Munotonga hama dzenyu muchizitongera pane zvakafa, nokuti munozviti muri vatsvene pachiko. Utsvene hwenyu huri papi? Utsvene hwenyu hwamezhwa naniko? Tohumezha here isu hatikwanise kuhumezha, asi aripo mumwe chete anomezha. Kana amezha iye achakumezha newewo. Hama yangu inozvikudza, hama yangu inodada. Havadi kunditumira mari kumadhayasipora iko vanodya vega mari dzavo. Ko iwe yako akambodyawo nani yako? Tomboridzataura zvedhayasipora yako iwewe yakadyiwa naniko? Zvaunotaura idhayasipora yekure kwese ogoko yako iweweku. Rudo chairo hauna, tsitsi nevamwe hauna, mukadzi wako chaiye haumude, yacho haruda kuti itumirwe kudhayasipora, kuda kuenda naye kubhawa izvezvo. Hama dzako hadzina kana chekubata, mai vako nababa vako havana kana chekugara kana chekudya, asi uda kungotumirwa iwewe yako ndanzi ngaiuye kutange chibereko. Ndiwe wakapinza vanhu mabasa kuUK here iwewe? Kana wakapinza vanhu mabasa kuUK kasaka ndiwe shefu piwa yakoka? Asi kana usina kupinza munhu wakapinza basa kuUK yako unoiwana papi pazvinhu izvi? Arume ngaunoshanda, enda unoshanda. Tosimisa mashoko ewayo. Mwari ngaaregedze kuti kune vakadaro, ngaaregedze kuti vapiwe mari idzodzo. Ngavanoshanda, vanhu ngavanoshanda. Diaspora musatumire mari dzisina maturo. Tumirai vabereki venyu mari kuti vadye zviri nani vadye. Pane mwedzi munhu nditumire mari kakagara uko. Kachitoti kupera kwemwedzi ndine system yangu nemasystem angu, kamasystem angu ari kuUK akamirira izvozvo. Ndine hama yangu iri kuAustralia, saka hama yangu iri kuAustralia inenzi mari inomutumira kupera kwemwedzi. Mari yacho yawatumirwa iyoyo kubva kudiaspora yashandeiko? Ngatimboverengera zvayashanda kunze kwedoro, mahure nekuchengeta mvana dzisi dzako. Vabereki izvezvi havana chekubata. Iwo watumirwa, vabereki havana chekubata. Paunotumira unari papi
usipo uchidya mari yediaspora. Wabva ipapo kana isina kuuya ubvaisa mhosva kuti sei isina kuuya, ubva watodhimanda kunge yako ngakupinza vanhu mabasa UK iwewe. Saka unogonobedzereiko chimuti chiri muziso mechine hama yako uchiti dai ndakufuridza, iwe une zidanga rakadaiso muziso mako. Musadhimande zvinhu zvisati zviri zvenyu, zvininipisei pazvinhu zvose. Mwari zvaigara kuzvininipisa nyange pasirivhera nendarama chaiyo. Kubva kune ari kupa wacho asazvikudze kuti ini ndinopa ndinayo, ndikasatovapo vanofane nzara vanhu wavo. Vakawanda vanzara vachidaro vari kuUK. Imi muri diaspora munotaura muchidaro kuti ndikasavatumira vanofane nzara dai misipo inini vainanzwa masoro muromo muchizvikudza. Musazvikudze pazvinhu izvozvo. Mwari hadi vakadaro. Zvininipisei kune dzamuinadzo idzodzo ndedzenyu. Nyange dzikawanda dzikaita sedzachivhayo ndedzenyu, hatinei nadzo. Asi zvininipisei pamberi paMwari, pamberi paMwari hadzishande dzese. Nokuwanda kwayo ikoko kwaunoti unayo yakawanda, Mwari anobva angotora imwe yawake. Yobva yasara pano yakawanda yacho, inosara pano. Yobva yadyiwa nevacho vauri kuti hanzava ndi usipo iwo havaidyi, inobva yasara yobva yadyiwa nevanhu vacho. Uri kuhadhesi uchiita so uchidongorera uchiona vachidya mari yako iwe. Mota dzawayamba nadzo uchibata mota dzangu ndiri kuUK, mota dzangu uchidziona dzichiskidiswa dzichipinzwa mumunda dzichitavura huni. Benzi yakadaiso yakatavura huni iri pahwenzi apa pagrowth point. Saka musazvikudza. Aripo ane simba rekutora mweya wako. Kuti wazvikudza, tora mweya wake timboni. Mupi anopa ngazvininipise, ngaaregeze kuzvikudza. Wacho unopiwa ngazvininipise zvakare aregeze kuzvikudza. Ototimanda kunge akapinza vanhu mabasa kuUK. Nyange wacho anopinza mabasa havadhimande kudaro. Vanokupa ndiwo ndau kuvashandira zve, vanotokupa iwewe pei. Muri zvekamhandai anokupa iwewe pei. Wacho ari kuzida akakupinza iwewe, iye ndiye akakubhadhara. Akakupinza. Ane kambani ipi akakupinza. Vanhu ngavazvininipise pamberi paMwari, vanhu ngavabve pakuzvikudza pamberi paMwari. Mupi ngazvininipise, neunopiwa ngazvininipise zvakare. Ipapo apa Mwari anobva ati ipapo ndoparopafadza. Anopa anoropafadzwa, unogamuchira iyewo ane zvaanogamuchira zvacho izvozvo anozoitei nazvo. Maropafadzo aMwari auya kwauri. Hafani kuraswa nemaropafadzo, kuti maropafadzo anokuendesa kudombe. Kuti wapiwa nzora iti mupe mari asita atange business kuZimbabwe. UK yotumira mari kuZimbabwe kuti munhu atange business. Munhu panoti atange business obva apedza 1 week achidya mari iyo ari mahuro. Wabva ikoko obva wauya kuzopinda makomo. Mwari mandirasa. Haone kuti wakutomhura Mwari. Waraswa papi naMwari. Mwari akuzarurira wapiwa iwewe kuti tanga business. Mari yebusiness waenda ukadya nefambi iwewe. Mwari azokurasa papi? Wakutowedzera moto. Shamhu pamusoro peimwe shamhu. Saka zvininipisei vacho vanogamuchira. Zvamagamuchira zvacho uchizvikumbirira pamberi paMwari kuti Mwari ndinotenda kune zvandapiwa izvi zvichindipa isimba nepfungwa chaidzo kuti ndisakwanise kupatsanura kuti zvikwanise kunge ndizvimiririra nezvinhu izvi. Munhu obva aita sei? Obva aita business sekutumwa kwaita. Mwari unobva aropafadza kuti muropafadzei ngaiti. Kwete munhu anenge ari kwamacheso nemari yebusiness, homwe yakafuta kudaiso, vachitamba borodhero nemari yebusiness muhomwe. Hakuna zvakadaro. Saka dai muri vamwe dai matendeuka. Musatonga kuti murege kutongwa, nokuti nokutonga kwamunotonga nako muchatongwa nemiwo nako, nechiyero chamunoyera nacho nemiwo muchayerwa nacho. Unotarireiko karubanzu kadiki kari muziso rehama yako, asi hauoni zidanda rakadai zuri riri muziso rako iwewe. Kana ukataura sei kuhama yako uchiti
rega tibvise karubanzu kari muziso rako, izvozi danda riri muziso rako iwewe uri munyengeri. Tanga kubvisa zvidanda riri muziso mako, ugoona kwazvo kubvisa karubanzu kari muziso rehama yako. Musapa imbwa zvinhu zvitsvene. Mazuva eshe zvaataura, musapa imbwa zvinhu zvitsvene. Zvinhu zvitsvene ndezvipiko zvamunopa kuimbwa. Zvinhu zvitsvene ndezvekuti munhu anouya okumbira pamberi paMwari achiti, Mwari ndisunungurei panhamo dzangu namatambudziko. Munhu iyeye asina kutendeuka pamwoyo wake, Mwari obva amuitira nyasha, munhu obva aropafadzwa naMwari kunzi akuenda kubasa. First pay yake anenge ari mubhawa, haabve kubhawa. Zuva raenda kubasa ndo zuva rapedzisira kusvika pachechi. Ndokunonzi kupai imbwa zvinhu zvitsvene. Wanyengetera pamberi paMwari kuti Mwari akupe basa, wapiwa basa, iwewe wakushandira hama dzako dzobva dzai dzichikukumbira mari. Uchiziva kuti hama iyi ndikaipa mari chete nedzigara mubhawa, anoita mazuva asingauye kumba, anodya nemahure, anosiya mukadzi nevana vachifa nenzara, obva wamupa mari iyoyoyo, wapa imbwa zvinhu zvitsvene. Dai iwewe wakaikumbirira mari Mwari zvawakamukumbirira mari iyi, Mwari akakupa akakuropafadza akachibatsira hama dzako dzinoshayiwa. Asi iwewe pano kubatsira dzinoshayiwa wapa chidhakwa chikaenda nemari yeimba. Zviri nani kujamba murume unopa mukadzi nekuseri, mukadzi ngaabate mari. Mukadzi ndiye ane vana pamba, ndiye anoziva zvinoshayiwa pamba. Uyu ukamupa chete uyu anopinda kubhawa, anodya ukoko aine mahure. Saka munopireiko zvinhu zvitsvene kuimbwa? Musape zvinhu zvitsvene kuimbwa. Dai imbwa haitende, imbwa haizive mudyiro, imbwa haina kana hunhu, haina kana tsika nemudyiro wacho, inobvanzura. Yapedza ipapo yabva yaitira tsvina futi ipapo payabva kudya ipapo. Ndo zvinoita imbwa. Saka zvitsvene zvinopiirweiko imbwa? Ibvai pakutadzira Mwari, ibvai pakuzvikudza pazviviri. Musape zvinhu zvitsvene kuimbwa. Sori nani mukumbire kuna Mwari, munamadza pamberi paMwari kuti Mwari nda kubatsira hama yangu inonetsa. Hama yangu inobvanzura sembuka, hama yangu haina kana hunhu, haitye Mwari pazvinhu zvainoita. Chindibatsirai Mwari kuti ndikwanise kuti mari yanda kutumira isvike mumaoko emukadzi wake zvakanaka, aregedze kurova mukadzi wake kuti wakapirwei mari. Vamwe vanotanga kurova mukadzi kuti iwewe wapirwei mari. Mopota muchivanamatira hama dzenyu, muchidzinamatira neniwo. Munamati wenyu ndo inovasunungurawo, mowapota muchivanamatira kuti Mwari bvisai umbwa muhama yangu iyi. Hama yangu iyi inokutadzirai, uye hama yangu yakabatwa nemweya yetsvina. Murwirei Mwari mweya wake kubva paruoko rwasatani nengetani dzasatani diablo. Movatsanyirawo. Batowo zuva rimwe, zuva matatu, mairi matatu, mobatawo nepamunogona nepanoenderana nekutenda kwenyu, muchibatira hama yenyu. Kuti Mwari dai hama yangu iyi ndainamatira aregedza doro. Doro rinoregedzwa. Kodoro rinoregedzwa sei? Mucheche chaiye achiedza mukaka waakazvarwa achimwa. Asi anosiya mukaka nokuti anenge yakwana nguva yekuti asiye. Ivo munhu anofana kusiya, nyangwe akamwa doro anofana kusiya, nyangwe akaita madrugs apinda anofana kusiya. Vodka chaiyo inosika. Hanzi ndinodedera ndikasamwa doro, ndinodedera ndikasaputa vodka. Wakazvara uchiputa here imwe? Wakazvara uchinwa here imwe? Kachaimwa mukaka. Zvawakaedza kumwa mukaka wakarwara here? Hauna. Saka uchazetsemu zvawakaita pamukaka chakurumura. Munhu ngaarumurwe. Asi rumuro yacho manje irumuro yemweya. Zvinhu zvakuda munamato ine simba. Hama imimi ndimuwanamatira. Murume wamadoro zikaitika namadoro andorwa mukadzi. Kurova mukadzi kwagara kuri maari, asi doro ndorabvisa nyadzi. Pfungwa yake chaiyo yakarekurwa mukadzi, asi arikuhwanda nedoro kuti anandakadhara mukadzi wamusori. Ipapo tobva anonyepa, murewe nhema uyu. Hakuna zvakadaro. Varevi venhema vazhinji vanoreva nhema pakati mwoyo yavo. Sori shamwari nandakadhakwa. Hakuna zvakadaro. Hakuna munhu anohwanda nedoro nandakadhakwa. Hakuna zvakadaro.
nesodoro takarimwa itoziya zvazvinoita kuti hakuna kuti anzi aishandiswa nedoro kwete. Tasoda amangu nasikaziya ayewa aiziya chakatoita kuti ari mweya ere kuti aidomira iwewe kuti agouya nereason yekuti sei aita zvakaipa zvakadaro pamusoro pako owanda nekuti nandakadhakwa akuzvakadaro. Musapa imbwa zvinhu zvitsvene uye musakanda maparera enyu pamberi penguruve kuti zvirege kutsaukira netsoka dzadzo dzikatendeukira kwamuri dzikakubvanzirai panzira. Apo pangotaurwa yevanhu vasingatende. Vanhu vasingatende nyangwe nezvidiki zvamunovaitira nyangwe nezvikuru zvamunovaitira. Pane zvamunovaitira vanobva vatoita zvakaipa kudarikisa pane zvakanaka zvamunovaitira. Mumwe munhu anonomitira chinhu anobva akuroya nechinhu ichocho. Vakawanda vakaita seizvozvo, vakapa nhumbi kuhama yake ikamuroya pazvinhu izvozvo. Mumwe akapa mari chaiyo kuhama yake ikaenda nemari ikagadzirisa kun'anga pazvinhu izvozvo. Mumwe munhu anosiyirwa mwana kunzi chengeta mwana wangu da kumhanya kwakati obvanzi right kwanikidza pano. Mwana osara mwana achitwa rafu pamusha. Mwana osara achifidwa tsvina kana kufidwa poison chaiyo mwana. Sinyewo ndidzo nguruvedzi saka kuchichengeta zuva nezuva uchiti kugara navanhu pamusha asi uchigara nenguruve. Vanhu vane zino vanzi zino irema vari pakati penyu. Saka zvinoda munamato mupota muchinamata kuna Mwari kuti Mwari kuchengetedzei nemhuri yedu kuti nyangwe zvakadaro zvikaida kuitika Mwari anongokufemera sokuti usasiye mwana aenda nemwana. Unomudza mwoyo wako uchirema kuti ndinoenda nemwana. Nyangwe ndakamira mukiwa ati anotonesa muzana aremewo obva Mwari obva paushingi hwakadaro kuti enda nemwana shamwari usasiye mwana. Zvinobatwa nemunamato. Mwari anokubatsira pazvose. Kuti ungoita upenyu kevese kuti haunamata unyengeteri hauzvitsaurira hautsanyi haudini ungosiya mwana uyo mwana wetu warafa. Pane yanaverenga musi unoyu ZBC musikana webasa kuisa chirwere chenyika muvana vasati vake kana utsinye hwacho muroya ari nani muroya anokuroya kuti mwana anorwara tozonyengetera naoko. Zvino uyo aiswa edzi wesa mwana mucheche edzi totangira pa neucheche hwake totanga kumukwira mapirizi saizi yake. Unoona kuti apa level yeuru yapfurikidza atosatani pachake. Nyangwe Satani anobata muchiuno so achizungudza musoro kuti arume neutsinye ka but ala Satani anokurumura korona yake musoro vokupa kuti aiwa uyu level yeutsinye iyi asana svika pakadai. Ndo level yevamwe venyu kuti mweya weutsinye unongeri kana wapinda wogara womanifesta wokura imomo. Unokura sei? Unokura nekusatenda, unokura nekusanamata, nekusanyengetera. Nyika ino yatiri kurarama haizatiri nyika yepressure sekuona kwamwe pressure kwese pressure kubata mari pressure Monday to Sunday inenge iri pressure chimbogara pasi tase munhu mukuru ombofunga tichasvika kupi kone zvatiri kuita izvi mangwana ndiri papi nezvandiri kuita izvi ko vana vangu vanenge vari papi nezvandiri kuita. Vamoti tine mari dzedu oraiti chimbokoka iwo mari dzako zikapwa wambofunga iri kuti vana vako vachaitii ndine dzimba ndine mota zvendinazvo obva waita samambo Nebhukadhinezari vakazvikudza pamberi paMwari vakazvikudza vakati zvese zvine zvangu achingopedza kutaura ikokoko paakapedza kutaura mashoko iwayo ndo zuva raakapedza kutarisa mudenga kuona zuva iri akatarisa pasi mambo akapedza 7 years achidya sora musango achida kutanga munhu akumhanya bani musoro. Mwari akamuninipisa. Zvino musamirire kuninipiswa naMwari. Mwari akakuninipisa anokuninipisa izva zvokwadi zvokuti mega munotaura kuti apa ndandinipiswa manja munodzoka mega pamberi paMwari kuti aiwa Mwari ndakakutadzirai chokwadi Mwari dzokai titaurirane nawi ndakakutadzirai Mwari anokuninipisa. Ende kana akuninipisa shamu yacho inorwadza
Aufe. Unodemba kufa aufe. Nyango kaenda kumatsotsi. Nyango kaenda matsotsi api. Ngani niuraye iyo nonamukura dai. Atini. Zvaita sei. Ukajambira iwe mudhambu chaiwo iri rege pabed bridge obva wadhambira mvura mbeme uchiti pamwe ndikajika nemakaro anotiza akatona chimwe chinhu machinja pinda umu usadye chinhu ichi achiite Mwari anovhara miromo yemakaro aufe obva kuudza kuti ari pamwe ndikamwa mvura ichanyura obva wamwa mvura sobva uri koflota aunyure pabva waikunobva dhaivha obva akutora kunyurura akumurisa unofa here Mwari achida ufe na ukatora banga ukazvicheka ukazvisungira muti unotsemuka unodonha ufe nyangotsikisa nemotikari kuti anzi rori ichipfuura muna Bulawayo Road obva mamhaya pamberi perori ikutute ufire ipapo Mwari aufe haakutore anokudambura makumbo damburai makumbo iwayo afe unotsvaga rufu anoramba basa rufu kuti iye shamwari contract yako iwewe takati nababa tisaibate iwe uri busy uda so kutsvaga rufu ari kupi rufu ngaanditore rufu achara kuti iwe shamwari tisana neni vambizva busy baba akati tisabate contract yako hatisi kuibata contract yako yerufu hatisi kuibata aufe famba madhondoroso chikamina so gumbo raenda pasaidi so Mwari chiti chakunenepisa shandura magwaro edu rinoona Mateo 8:18 mavara makuru aripo tevera Jesu nawe uri pano hama inawe kuteerera Jesu Kristu Ishe wedu mukateerera Ishe zvinhu zvose zvinofambira mushe zvakanaka motendeuka kubva pane zvakaipa zvenyu morurama pamberi paMwari mozvininipisa moregedza kuninipiswa naMwari mozvininipisa pamberi paMwari muteera Jesu Kristu nokuti ndamukateera Ishe joko rake hariremi pane joko ramukatakura joko ramukatakura rinorema nemutoro wake unorema asi imi Misha anotaura kuti ndipei joko renyu ndikupei joko rangu ndarangu ndikakupai mukaritakura harikuremedzei ndarangu rakareruka ndochere zvinoda Mwari Mwari anoda vanhu vake kuti vararame zvakanaka ada vanhu vake kuti vararame vanamate Mwari mumweya nemuzokwadi zvakanaka vakurwirei paruoko rwakaipa vakurwirei paruoko rwaSatani dhiabhurosi vakurwirei pamweya dzemuchadenga dzerima pane zvose Mwari akupei utano hwakanaka Mwari akupei simba rakanaka Mwari akupei ndangariro dzakanaka pazvinhu zvose zvininipisei tsvagai Mwari achawanika dai kwaari achiri pedyo 8 namba mukatiyoti Jesu wakati achiona vanhu vazhinji vakamukomba akarayira kuti vayamukire mhiri zvino mumwe munyori akauya akati kwaari mudzidzisi ndichakuteverai kwose kwamunoenda Jesu akati kwaari ndugwe dzine mwena neshiri dzekudenga dzina matendere asi mwanakomana womunhu haana paangatsamidza musoro wake mumwe wavadzidzi akati kwaari Ishe nditenderei henyu ndimbonoviga baba vangu asi Jesu akati kwaari nditevere hama izvezvi rega vakafa vavige vakafa vavo donhawu iripo Mwari ari kuti huyai ari kuona vanhu vakawanda panyika ari kuti vanhu ivavo ngavauye kwandiri kana vanhu vauya kwandiri motendeuka pakubata kwenyu zvino ima hamudi zvamunoteera Ishe ari kuti iye haana kukwidza musoro haana pekuvata iye anovata mauri anogara mauri Mwari anobata ushe hwake mwoyo yenyu ndomunogara Mwari zvino imimi manje ari kuti aiwa kana muda kunditevera imi gadzirai mwoyo yenyu sukai atariri mwiri yenyu itemberi kana temberi yasuka iye achawana nzvimbo yekuita sei yekugara mumwe akawanika excuse kasina basa yena munoviga baba vangu akafa vakatofa zvada kuviga baba wako iwewe pana kutitaura zveruponeso tiri kuenda takadai so ida kudzokera kumashure
panoisha asikurambidza vanhu kuti vaigama dzavo viganai kuchema ina vanochema. Asi Mwari ari kuti imimi kana mamunovigana baba venyu musasiyirwe zvinhu zvana baba venyu ndakwa munoenda ikoko muchitambiswa mashavi muchakuroeswa makuwa ikoko iko muchapiwa zvinhu zvababa zvavaiva nazvo kana vakaromba netsvimbo dzavo dzavangaiinadzo nemachira zvichazipiwa iwewe ikoko. Siya vakafa vavigane ikoko. Iwewe uya kuti kuupenyu tendokera kuna Mwari kuti aiwa inini Mwari ini ndawe mweya nezvokwadi. Baba vangu vekundizvara havana simba pamusoro pangu nokuti imimi Mwari ndimi mune simba pamusoro pangu. Saka baba venyu vemwere panyama ndimi hapana kuudzirai zvekuita kana kukurambidzai kunamata kuti musanamate panokwanisa zvemashali. Iwo watoteera izvozvo kuti baba vangu vakaramba kuti tinamate tata zvemashali ishe ndo zvavari kuramba kwete. Siya vakafa vavigani kafa ngavavigani ikoko. Ndinovhara naMateo 11 mavara makuru ari 4:20 mukati 20 mukati ino Jesu unotuka maguta matatu akamuramba. Saka Ishe ari kuparidza kuti vanhu uyai kwandiri. Isu pano tikuparidza tiri kuti Mwari ari kuti huya, mweya ari kuti huya kwamundiri tendeukai. Ibvai pakupomerana mhosva, ibvai pakutongana, ibvai pakuzvikudza. Zvininipisei mutitsvage ndichawanika. Ibvai pakurova makuva, ibvai pakuita chivanhu chenyu chisina maturo, ibvai pakutendera hama dzenyu dzisingatende pazvinhu zvokutenda. Tendai kuna Kristu. Zvino Mwari ari kuti zvino vaya vasina kunditenda, vaya vasina kunditevera ndinovatuka. Mwari anotuka vasina kumutevera, anovatuka achiti chii? Zvino wakatanga kutuka maguta makanga maitwa mabasa ake esimba mazhinji nokuti havana kutendeuka. Akati une nhamo iwe Korazini, une nhamo iwe Bethsaida, une nhamo iwe Harare, une nhamo iwe Zimbabwe, nokuti mabasa akaitwa mukati menyu dai akaitirwa kuTire neSidhoni neSodoma neGomora ungadai vakatendeuka kare kare. Dai vakapfeka masaga nokuzora madota izvezvi. Dai mabasa aya akaitwa panyika yeZimbabwe, dai akaitwa kuSodoma neGomora, Sodoma dai yakatendeuka. Kana evhangeri ndiri kuparidza pano dai ndakaiparidzira vanhu vepaSodoma neGomora dai vakatendeuka, vanhu vepaTire neSidhoni dai vakatendeuka kare kare neyandiri kuparidzai. Asi imi ndinokuparidzirai inopinda neguku ichibuda neguku. Hamudi kuitenda, hamudi kuigamuchira, hamudi kutendeuka pakutadza kwenyu, hamudi kuzvininipisa, munozvikudza pamberi paMwari. Zvino yandinoparidzai dai yakaparidzirwa Sodoma neGomora dai rakatendeuka kare kare. Dai izvo zvakapfeka masaga, dai izvo zvakazora madota achizvichema pamberi paMwari kuti Mwari tiri vatadzi, takangutadzirai. Dai namato yaiva isvika munzeve dzaMwari. Zvino imi pano kuti muzore madota panyika yeZimbabwe aiwa kwete, munobva matsodzora mimi munopfeka masaga hamuzore madota, mubva maenda mondoti muri kubva kunamata kuti Mwari unamatira nyika yedu, unamatira ikonomi. Mabva ipapo vamwe bva vati n'anga dzoya pakodzodira vodka kuyani ndakasikana, mubva madira ipapo, mubva mavaka chimudhuri chanehanda, mubva machiri pakati petaundi gadzikei, mubva machinamata kuti tioneiwo ikonomi yedu yakadhakwa. Motanzwa namato yedu svika muzvedza dzaMwari, hakuna Mwari akadaro. Dai muri vamwe dai matendeuka, zvichenei. Nyika yeshe yazara madrugs, zvango zviguluru, nyika yangofamba zvanhu zvakadhakwa, zvimwe zvifamba zvakasvinura. Motanzi namato yasvika yakasvika. Chinova chiratidzo chokuti namato hapana kwayakasvika, hapana kwayakaenda. Namato yakaperera imomo mufodya nedoro ramakadira pasi. Hakuna Mwari akadaro. Ikonomi yacho zvamakainamatira iri papi. Chimbotipewo marizauti eikonomi, tipewo marizauti eikonomi yapapi. Ikonomi yamakanamatira yatowese. Paive pamakainamatira ngari murwere ari pabhedha, izvozviso akatsarirwe guwa rimwe riri panze so. Ikonomi wenyu pamakanamatira
dai muri vamwe vakapfeka masana mozviripisa, uori chaiwo wakazara pakati pavanhu, uori chaiwo, kusatendeka chaiko, kusavimbika senyika kwakazara, pressure yakazara pakati pavanhu. Mapedza kudaro kuti anzi nyika yese katitsanye itina mari ratisunungure ikonomi. Zvinozviura zvoda kungwara, zvoda uchenjeri, sakuri kungwara naSatani. Asi ndinoti kwamuri, Tire neSidhoni acharerukirwa nezuva rokutongwa kupfuure imi. Iwe Kaperanaume, uchasimudzirwa kudenga here? Uchabhurukira kuHadhesi ndokwaupenda straight. Nokuti daiwo mabasa esimba akaitwa mukati mako akaitwa muSodhoma ringadai richiripo nanhasi. Asi ndinoti kwamuri, nyika yeSodhoma charerukirwa nezuva rokutongwa kupfuura imi Zimbabwe. Zimbabwe vanocherana, kucherana chaiko kwazvokwadi, uori pakati pavanhu, kuchiva pakati pavanhu, pressure yakazara muvanhu, kurepa kwakazara muvanhu, kuponda kwakazara muvanhu, chioko muhomwe kubva kuvakuru kusvika vadiki vacho zvakazara muvanhu, kusatenda kwakazara muvanhu. Vaprofiti venhema vaBhaari, nyika yese hafu yenyika maprofita aBhaari. Mutanzi Mwari anodzwa munamato edu ipi? Munamato ipi? Nenguva iyo Jesu akapindura akati, ndinokutendai Baba, Ishe vekudenga napasi, kuti makavanzira vakachenjera navakangwara zvinhu izvi, mukazvizarurira isusu vacheche. Hongu Baba, nokuti ndizvo zvakakufadzai. Zvinhu zvose ndakazvipiwa naBaba vangu. Hakuna unoziva mwanakomana asi Baba, hakuna unoziva Baba asi mwanakomana, na iye mwanakomana waanenge achida kumuzarurira iye. Saka zvose zvamunonamatira ikonomi yakabatwa naMwari wedu, iri muruoko rwaMwari wedu. Zvose zvakaiswa paruoko rwaBaba vedu Mwari Kristu Jesu, ndiye zvose akazvibata. Zvose zvamunonamatira namatira ikonomi daiso zvazvo daiso zvakaiswa paruoko rwaMwari. Asi Mwari achiona obva ayera mabasa enyu amuri kuita zvakaipa zvenyu, obva aisa zvamuri kukumbirapo, obva aona kuti mabasa enyu erima akarema, obva ambozvizomira zvakadaro. Sasunungure plus problem anamatira nyika. Ina ndinamatira nyika, ndinamatira mukatipa nyika. Saka pakadaro machitobva tati imi vaKristu vanonamata Mwari, namatirai imi hama dzenyu, munamatira vabati kuti varegedze kutendukira kwamuri vakakubvanzurai. Kwete kunamatira ikonomi, hamunamatira ikonomi vaKristu. Vanonamata Mwari musanamatira ikonomi. Namatirai vanhu vaMwari, kuti Mwari achengetedze vanhu vake nenzira yakanaka. Hama dzose dzichengetedzeke munyika yeZimbabwe, pasava nehondo, pasava nemhirizhonga, asi pave nerunyararo. Zvinhu izvozvo tozvinamatira izvozvo. Mwari anoziva zvaanoita nenzira yaanoita. Ndo paunoona munda wemuKristu anoti akarima anokohwa tenfold. Munda weasingatende unonayiwa nemvura asi havakohwi. Ndo vaya vanobata mishonga. Ndazvinhu zvose zviri muruoko rwaIshe Kristu. Kana zvose zvatinokumbira ikonomi daiso, mukakumbira kuna Mwari kuti Mwari tarirai nyika yedu, vana vedu vafa nenzara, vana vedu vakuenda kwachinotwa zvisina basa, kutengeserwa zvinodhaka. Mwari tisunungurei pazvinhu izvi. Nzira dzaMwari dzakasiyana nenzira dzani? Nzira dzedu. Uye kana Mwari akusunungura, anovasunungura zvazvokwadi. Ndinovhara nekupedzisira joko raJesu. Uyai kwandiri imi mose makaneta, imi mose makaremerwa panyika yeZimbabwe, ini ndichakuzorodzai. Muise joko rangu pamusoro penyu, mudzidze kwandiri Ishe wenyu Jesu Kristu, nekuti ndiri munyoro. Tarirai, ndine mwoyo unozvininipisa, kuti muwane zororo pamweya yenyu, nekuti joko rangu rakanaka nemutoro wangu unorerukira. Tozvotaura Ishe iri pachena, haitobhuda kana kuwedzerwa kana kubviswa kana kutapudzwa kana kududzirwa, iri pachena. Takurai joko raIshe rakareruka.
uyai kwamaishe imi nyika yeZimbabwe, hama dzose mativi mana ose, tsvagai Mwari achiri pedyo, danai achiri pedyo, tsvagai achawanika. Nguva iyi iri kupera kwamuri. Musataure muchiti nyika ichaguma rini. Nyika inoguma paunofa iwewe. Izvezvi chaiye uchibva panapa mangwana chaiye yako inenge yaguma, unenge watofa. Saka usave kumirira kuti ichazoda kuti ende nyika yako kuguma. Iwewe unokwanisa kuguma mangwana chaiye. Mweya wako unoregedza kudzoka mauri. Saka dai muri vamwe matendeuka. Tsvagai Jesu achawanika. Tsvagai joko rake, joko rake harireme. Ane nzodzi dzokuzwa ngaazozora mweya pakereke. Kuzwa kubwinya namasimba ose kazviye panzvimbo yenyu Jehovha kubva zvino nekusingapere-pere. Amen.